Mukomana muri sei zvenyu? Please post my story makaviga uchitupa changu. Pari zvino ndiri kugara kunongo kuBotswana mushure mekunge maverenga nyaya yangu uye zvekare nemhuri yeZimbabwe munge muchindibatsira muri mose kuti zvinoita here kuti ndinge ndichizoshandisa nyaya iyi kuti ndinge ndichizoenda kumheri kwemakungwa semupoteri, because kumusha handioni sekunge ndikakwanisa kudzokera kumusha, ndinokwanisa kana kuzotourawa. Mukomana zvinhu izvi zvakaitika mugore ra2024 handisi ndakazvinonokera here sezvo ndiine urongwawo hwekuzoenda kumheri kwemakungwa semupoteri. Zvakaitika apo pandainge ndichiri driver, ndainge ndichishandira umwe muChinese uyo ane mabusiness akati one day kwaMtoko uko. Zvose zvakatanga nerimwe zuva patakange tabva kuHarare tichienda kwaMtoko. Bosi vangu vainge vaineni, saka takazoti tasvika kwaMtoko vakabva vachizondituma kuti ndinge ndichienda kunotora umwe muChinese ainge ari kumine. Saka ndava kuda kubuda ndopandakabva ndachizorangarira kuti painge paine mamwe mabhegi avo awo vainge vakanganwa mubhuti. Ivo vainge vatori pane imwe lodge apo pavaiwanzokugara pese patinenge tiri kwaMtoko. Saka ndakabva ndachizovhura bhuti. Pandakavhura bhuti mukoma ndopandakabva ndachizoona kuti mainge muine box rainge ririmo, chicardbox. Ndokubva ndachizoona kuti rainge rakazara neropa. Saka ndakafungidzira kuti zvimwe kuda maybe yainge iri nyama yainge irimo, but ndikabva ndachizoona kuti mainge muine mabody parts achiratidza kuti ainge ari munhukadzi, because ndakatoona mazamu uye zvakare ndikaona nemusoro wemunhu ainge atori munhukadzi, asi ainge ari mukadzi wechidiki maybe around 20 kana kuti 18 years. Zvinhu izvi zvainge zvakamonerwa nemucheka mutsvuku, apa zvainge zvazadza bhuti rose neropa. Ndakavhara bhuti riya nekukasika ndokubva ndachizoenda pakemp yemapurisa. Chakandishamisa mukoma ndechekuti pandakaenda pakemp yemapurisa iyo iri pedyo nelodge iyoyo vakatoti zvainge zvisina kana basa. Ndopandakabva ndaona kuti mapurisa awa ainge achitoshanda nabosi vangu, because vakabva vamufonera. Ziso randakapiwa nabosi vangu mukoma ndikatanga kuchikidzirwa, ndakatogariswa pabhenji senge ndini ndainge nditori mupari wemhosva. Ndakazongonzi neumwe mupurisa, iwo wakadzungaira fani, uri kuona zviri kuitika pano asi uri kungoramba uchidzungaira uri pano. Ibva pano nekuti uchasvika pakuvharirwa mupfana uchinzi wabira muChinese uyu. Nyaya dzose dzauri kutaura inyambo kwatiri. Ibva pano mukomanashi ndakabva ndachizotongobva popakembu paya ndokubva ndakwira ndikadzokera kuHarare. Ndasvika kuHarare ndikabva ndaudza mudzimai wangu zvose izvo zvainge zvaitika nemukadzi, tikatoona kuti munyika hamuchatogariki. Ndokubva ndachizouya kunoku kuBotswana. Ndakaita lucky mukoma, because ndakazotanga kutsvakwa 2 bed. Hanzi pamba pedu painge pava kutosvika vanhu avo vainge vachindibvunza vachiti ndainge ndisiri munhu anoita zvematongerwo enyika here. Hanzi ndainge ndichiita zvekufamba ndichiudza vanhu kuti vange vachirova vamwe vanhu verimwe bato, zvinhu zvandisina kana kumbogara ndakaita muupenyu hwangu hwose. Handina kumbogara ndakaita zvepolitics, asi vanhu vemunharaunda vainge vachindiudza kuti chamwari uri kutsvakwa kunoku, uri kunzi iwewe unotozivana naChamisa, vanotokupa maorders ekuti unge uchitengesa nyika. Zvinhu zvakandishamisa mukoma. Ndakakwanisa hangu kupukunyuka ndiri kunoku kuBotswana. Chandinongoda kungoziva kubva kune vedare renyu kuti ndoita sei, zvinoita here kuti ndinge ndichienda kumhiri kwemakungwa. Ndovaudza nyaya iyo yakaitika. Musikana iyeye akaurawa. Handizivi kuti akaurayirwei, kuti imhiko here dzeurombwa, kuti nemaChina vava kurombawo muZimbabwe here, kana kuti ainge achidanana naye musikana iyeye ndokubva amuuraya. But why ndakawana ari mabody parts ainge akachekwa pamutumbi wake, because chitunha ichi
chandakaona ainge angori mabody parts. Bhuti rainge rakaita kuzara neropa kudhiraivha kubva muHarare kusvika kwaMutoko. Tiine mutumbi wemunhu, mabody parts akachekwa-chekwa, ende munhu iyeye airatidza kuti ainge asina kana mazuva maviri abva mukuurawa, vakangokanda mapatsi mubhuti. Ndo zvakaitika izvi muna 2024. To this very day mukoma ndiri munhu anogara achingotya kana ndikangonzwa chinenge chati kwatara panze huri usiku, hana yangu inototanga kutorova. Ndobva ndati zvimwe kuda vanhu vaya vazondiwana manje ende havasi kuzondisiya ndiri mupenyu. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Munozvionawo sei nhai mhuri yeZimbabwe kuti tingati maChina vava kuita zvekuromba here, kana kuti munhu akaurawa, maybe ainge achimushandira muChina uyu munhu uyu akabva aurawa, ndokubva vaita zvekumucheka-cheka mapatsi ake. Hanzi ndakazotonzi nomwe mupurisa, iwe usaita kunge wakadzungaira zvekuti unongoramba uri pano, iwe hausi kuzviona kuti patori nezviri kuda kuitika, uchasungirwa nyaya dzausingazivi. Hanzi ndikatongobvapo papolice camp paya, asi hanzi kunyange ndakamhangara hapana kana zvazvakambobatsira. Zvakaoma. Kana kuri kunzwa munenge makambosangana nenyaya yakaita seiyoyo, you can come to my inbox and you can share with me your own side of the story. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadi zvenyu, please post my story makaviga chitupa changu, vanhu vachafungidzira kuti zvimwe kuda inyaya yandangogadzirirawo. No mukoma, zvinhu zvakatoitika ende situation yandakatarisana nayo mulife mangu zvaizvezvi. Zita rangu muchanditi Chipo, uye zvekare ndichati twin sister yangu ndichaiti Chiedza. Tose tine 29 years and we are identical twins. Murume wangu ndichamuti Kudzai. Ndakarorwa nemurume wangu ndichati mugore ra2023. Saka nemurume wangu takadanana kwemakore akati one day. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekudai, sister yangu akati tiri kufanira kuti tinge tichiita prank. Izvi zvakaitika takadhakwa tose mukoma a few days before the wedding. Saka ndakamupa foni yangu, ininiwo ndaipota ndichimboshandisa foni yake ndichitotaura neboyfriend yake, iye ainge otaura nefiance yangu sekunge ndainge ndiri inini. Saka takazoti taenda kuparty. It was just a small party of friends. My twin sister was there. Takati tiri kupati kudaro, ndokubva tachizoenda kubathroom, tikabva tachizonochinjanisa hembe, ndikabva ndachizonyepedzera kuva sister yangu mukoma kutoita Chiedza chaiye. Saka fiance wangu haana kuzviona, ndokubva ndatotanga kutotaura neboyfriend yaChiedza. Ndakabva ndachizorara neboyfriend yaChiedza ndizivi kuti chii chakaitika, uye zvekare fiance yangu ndokubva ararawo nesister yangu. Handizivi kuti chii chakaitika vari kurumu kwavainge vari. Iniwo handina kufadzwa nezvakaitika. Ipapo ndakazotomuka ndava kutozvidemba nekuda kwekuti tainge takadhakwa. Saka Chiedza akabva achizongoramba ava teki kusvika achizonoudza fiance yangu a day before the wedding. Muchato ukatomboda kuitwa cancelled fiance yangu akati, sei wakaita zvinhu zvakadhakwa kudaro. Saka nanhasi uno Chiedza achiri kungofambidzana nehusband yangu. Iko zvinozvi tatova kutoita yatingati it is a secret polygamy. Takatoiswa pachipare nekuti iye murume wangu anoti ndiwe wainge uchizvida. Ndikati it was just a prank, kutaura kudai vatori nemwana umwe chete, iniwo ndine mwana umwe chete nehusband yangu. Ndoita sei mukoma, because I am not comfortable with this arrangement. Pakakanganisika and I do not want this to continue happening. Iyewo ndinotomunzwira tsitsi because anotozvitambudzikirawo kana kuri kunzi akasazochengetwa nemurume wangu angatambura zvisingaite. Murume wangu imbinga, ane mari yakawandisa,
iye chiedza ari kutogara wo kuborodzawo kwandiri kugara nemurume wangu handingatauri zvangu ndodi mukoma ndinoda kuti munge muchizondizivisa kana makwanisa kuzoposta nyaya yangu ndakazvikanga nemafuta angu semuguruve. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi kozvamunoshuta mafirimu kunzo uko ndo chiichocho chinenge ngozi hanzi taingoti iprank. Yo zvakaoma uchaudishi hwacho mungaita mapranks zvekuchinjana hembe kuchinjana maboyfriends hanzi tainge takadhakwa zvakangooma hazvo veduwe kuita unhu hweama 2k ngatitauri navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi ndauya kuzoreurura pano muchanditi Hazel. Ndinoda kuti munge muchindipostera nyaya yangu. Ndiri mudzimai ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndinogarawo kunoku kuUK muLondon. Mukandiona ndiri kunoku mukoma ndakakupakirai zimotikari rinodhura uye zvekare ndichigara muimba inoyevedza. Unofungidzira kuti hevano vanhu vanotya Mwari vakapiwa maropafadzo naMwari because nditori neposition kuchurch. I am a boss lady. Vamwe vanokwanisa kungofungidzira kuti ndakangoitawo lucky pasocial media ndinotopa vanhu maadvices kunyangwe pano ndinotoshandisa fake account kuti ndige ndichitombopota ndichitopawo maadvice. Kazhinji kana ndikaona mukadzi kana ndikanzwa mukadzi anenge achishungurudzika in life ndinongoti Mwari variko, focus on your career first baby girl, zvose zvinoita bo. Asi kutaura chokwadi iniwo wacho ndiri kutodawo maadvices and ndiri kutoda guidance muupenyu nekuti ndinokwanisa kuzongogumisidzira ndava nerimwe depression rekuti haringazomborapiki. Chokwadi chiripo mukoma ndechekudai. So ininiwo ndakarasa mwana wangu uyo wandakaita apo pandainge ndichiriwo musikana ndichatanga kuita zvekudanana nevakomana. Apa ndainge ndichibhadharirwa chikoro nevanhu vekuchechi. Ndakazviziva kuti kana zvikangozivikanwa chete kuti ndinenge ndava nemwana then zvaibva zvachizovhariswa. Apa ndainge ndichidanana naheadmaster vekuchikoro kwandainge ndichidzidza, saka vaitozviziva kuti ndine pamuviri. Saka ipapo mukoma dhiri ratakazoronga nababa vemwana pandakazvara mwana wangu uyu ndakabva ndachizosarudza kuva amai vainge vachizova murombo kweupenyu hwavo hwose ndisingakwanisi kana kuzoita take care of my baby kana kusarudza sezvandakaudzwa naheadmaster vainge vari boyfriend yangu kuti tinge tichirasa mwana then ndobva ndachizoenderera mberi nezvidzidzo zvangu ende vakandivimbisa kuti kana ndainge ndichazoita zvavainge vachida kuti ndige ndichiita zvekurasa mwana vaizondibatsirawo nepavainge vachigona napo kusvika ndava kuuniversity. Mukomanashi ndakati ndabetserwa mwana wangu ndakamuzvara mwana wangu uyu wainge uri musi weSunday muri muna October gore racho iroro. Mwana wangu uyu mushure mekunge ndamuzvara ndakatomuzvarira mumba. Headmaster vaya vandaidanana navo vakanditora pandakavaudza kuti ndainge ndisingachanzwi zvakanaka tikabva paboarding school pandainge ndichidzidza ndokubva vachizoenda neni kuvillage. Takaenda kuvillage kuya ndokubva ndachizonobetserwa nevamwe gogo vainge vari muZion avo vakazondibatsira pandakazopona mwana wangu uyo wandakatumidza zita rekuti Tari, ndikanyora kachipepa ndikangokapfekedzera mugumbeze randainge ndichazoputirisa naro mwana uyu nekuti ndainge ndichida kuti angachiziva identity yake ndikangonyora kuti Tari. Saka ndakabva ndachizonzi ndinge ndichizonyora tsamba ndikati please look after her, I have no choice. Saka after ndabetserwa mwana wangu amai vaya nyakundibetsera vainge vasingatozvizivi kuti mwana uyu tava kutoenda kunomurasa. Tainge takatongoita sarudzo yedu inini nababa vacho ndo patakabva tachizodriva motikari kwandakadzidza inini
kwainge kuine imwe church yeRoman Catholic. Ndokwatakaenda ikoko, takaenda huri usiku, tikagara mumotikari kusvika kunze kwachena. Patakaona kuti vanhu vava kufamba manje, ndo patakabva tachizoenda tikabva tachizonosiya mwana. Takatoonekwa nevamwe sister vakatotiona, vakaedza kudanidzira vachiti imi mirai mutiudze kuti ndimi vanani. Tikabuda mugedhi repa chechi ipapo tichitiza apa ainge abvisa manumber plates nekuti ainge asingadi kuti tinge tichizivikanwa. Motikari tainge takaipaka kure nechechi iyoyo, ndobva tapinda mumotikari tikabva tadzokera zvedu kuchikoro. Asi kurwadziwa mukoma ndainge ndichirwadziwa, ndikamuudza kuti ndainge ndisiri kunzwa zvakanaka. Akanditora ndikaenda ndikanogara muhotel kusvika ndichizopora, sezvo ainge ari iye headmaster mukoma. Hakuna akazombofonera vabereki vangu kuti vange vachiziviswa kuti ndainge ndisiko kuchikoro. Akakavha gepu iroro nekuti tainge takati inini nefriend yangu tainge tichidanana. Ini ndaidanana naheadmaster, friend yangu who was my classmate ainge achidanana zvekare nadeputy headmaster vainge vachitidzidzisa futi jiyo. Mukoma ndakatiza zuva randakarasa mwana wangu, handina kumbocheuka kubva musi iwoyo mukoma. Saka ndakazopedza zvidzidzo zvangu kuhigh school ndokubva ndachizoenda kuuniversity. Ndingangoti kurasa kwandakaita mwana kwakandibatsira because ndakaramba ndichingoenderera mberi nezvidzidzo zvangu. Uku habi ainge achindibatsira apa ndichibatsirwa zvekare nevanhu vekuchechi. Ndakasvika pakuroorwa ini mukomanashe ndikawana mapepa ekuuya kunoku, ende murume wangu akandiroora. Ainge atori mwana wevamwe vakuru vemuchechi medu. Tikabva tachizouya kunoku tikatokwanisa kutotenga imba yedu, tinotogara upenyu hwakanaka, titori mbinga. Noti dzimwe mbinga dzatinonzwa nezvadzo dzinoti ndidzo mbinga dzemu-UK tinotoseka nekuti isu tine mari yakawandisa. Ndine mari yakawanda mukoma, asi inondishayisa hope nekuti ndinofunga nezvake mwana uyu. Handizivi kuti mwana uyu achiri mupenyu here kana kuti akafa. Tari kwauri ikoko ndinongoti undiregerere mwana wangu. Handizivi kuti upenyu hwauri kurarama uri kumborarama upenyu hwakaita sei. Nditori nedambudziko mukoma rekuti ndinorarama nekunwa doro because I try to forget. Handitodi kuti habi wangu ange achizviziva kuti izvi ndo zvakaitika tisati tasangana, nekuti ndine dzimwe nhema mukomanashi dzinokwanisa kana kusetsa kana nadhiabhorosi akandipa sando dzangu nekuda kwenhema dzimwe dzandakataura dzisingatauriki, dzandinotya kuti kana ndikadzitaura mukazoverenga pamhepo murume wangu anokwanisa kuzozviziva. Izvo zvandakamuudza tiri kuhoneymoon ndakaita kumunama nenhema mukoma, saka ndinotya kuita too deep pamusoro pake nekuti anokwanisa kuzosangana neconfession iyi akazozviziva kuti ndinorarama nekunwa doro. Ndine mapills mamwe andinonwa hasi madrugs. Mapills awo ndinomanwa kuitira kuti ndiedze kukanganwa. I am always drunk mukoma at all the times, nekuti moyo wangu uri kuramba unongoramba kuti ndige ndichikanganwa nezvake mwana uyu. Ndinokwanisa kutoenda kuchechi ndakarohwa zvangu nemankindi, vanhu vakasatozviona kuti mother ava vakatodhakwa too bad. Ndinoti kana ndakadhakwa mukoma chandinenge ndichita ndenichingo-smile chete, but it will be a fake smile because ndinenge ndichifunga nezvake mwana wangu uyo wandakasiya kuzimu. Ndo zvandakaita izvi mukoma. Ndoita sei kana ndichida kureurura, right? Sekureurura kwandaita kwamuri tomboti kuvanhu vanondiziva, it will be different mukoma. Ndinotya kana kuzosungwa kurambwa nemurume, saka ndauya panapa. Imi ndinozviziva kuti nemhuri yeZimbabwe munenge muri neutral, sezvo muri vanhu vasingandizivi. Hamuna chamunoda kubva kwandiri ende hamuna chamunobenefita pakundituka, kundishora kana kundipa good advice. Munenge matondibatsira. Ndoita sei nai mukomanashi? Ndodzokorora zvekare mubvunzo wangu. Ndoreurura sei? Ndotangira papi?
ndotanga nekuudza murume wangu here kuti ndakarasa mwana kana kuti ndotsvaka headmaster vaya kana kuri kunzi vanenge vachiri vapenyu. Ini zvimwe zvacho ndinotya kuzviita ndiri ndega, ndikatsvaka baba vemwana ndovatungamidza pamberi kana kuri kunzi vanenge vachiri pamberi, voenda vonotsvaka marekodzi emwana akambowanikwa akadhampwa pachechi yeRoman Catholic aine kapepa kainge kakanzi Tari. Ndinokwanisa kubudirira here? Ndibetserei kana kuti ndongo ignore, ndongoti zvakaitika. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma. Vamwe ndivo vanoti mwana chipo chinobva kuna Mwari. Apa ivo vakatorasa, hanzi ndainge ndichitya kuti zvinozondikanganisa zvidzidzo zvangu because ndaibhadharirwa chikoro nevanhu vekuchechi, saka ndainge ndava kutoda kutopedza hanzi A-level yangu. Ndaitya kuti vanhu vekuchechi vaikwanisa kuzoregedza kundibhadharira maschool fees, vaidanana naheadmaster, but ndinoona sekunge zviri easy because kuchikoro kwamakadzidza munokuziva ende pane chechi yacho yeRoman Catholic munopaziva. You just go there mungobvunza kuti hapanawo here mwana wamunoziva nezvake uyo akanhongwa panapa aine kapepa kainge kakanyorwa kunzi Tari. I'm sure kuti vanenge vaine marecords. Ngatitaure navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi ndakazviparira kani baba Junior handichakudi, chisiyana neni. Dai ndakaziva kuti chiname zvinoreva kuti munhu anenge akanamira pauri kuita glue, handaimbofa ndakamboita zvakadai. So ndauya pano kuti ndinge ndichibatsira vanhu avo vanenge vachida kuzoshandisa mupfuwira wekuti murume wako chinge chichizova chiname. Aiwa, unofa uchitambudzika. Murume wangu ainge ambori munhu anoshanda, iko zvinozvi kana kubasa haende. Ndinoshanda as a maid, dzimwe nguva anozotoita zvekutodzingwa. Kwandinoshanda kunoku kune umwe murungu anopatrola, anoita zvehuneighborhood, saka anenge achiti kana akasangana nemunhu waanenge asangana naye omubvunza kuti uri kudei kunoku, because vanotya kavarungu kuti vanhu vatema kana vakavaona vachifamba vanongoti vanenge vachida kuba. Saka murume wangu anondiperekedza kuenda kubasa makuseni. Iye achatoende kubasa, atova ne3 months kubva zvandakamushandisira mupfuwira unonzi namira pandiri uri chiname changu, kusvika tichizonoparadzana ini ndava kuda uyo wandakatengeserwa nevamwe amai vanobva kuChipinge uko. Amai ava vanoita zvekutengesa nyimo mutauni kunoku kuprovinsi kwandinogara. Ndakaenda kwavari vakati kana vazoenda kumusha vachazonditsvakira mushonga wekuti ndige ndichizopa murume wangu, but so far pose pandinoenda mutauni vanongoti madha ndisati ndakwanisa kudzokera kumusha, zvinhu zvakaoma, chitondipai mari yekuti ndinge ndichienda kumusha kwacho. Handizivi kuti vava kuda kundibhadharisa here because ivo ndakangovapa 50 rand chete pamushonga iwoyo. Saka kana vari kuda imwe mari dai vangondiudza chokwadi. Saka mukomana chezita rangu inini muchanditi amai Junior. Ndanetswa kani nababa Junior. Ndine dzimwe nguva dzekuti ndinonzwa kusvotwa navo baba Junior. Baba Junior vanomuka kana na 3 am kana na 4 am votanga kundibikira chikafu chekuti ndige ndichizodya kana ndava kubasa. Vatozodzoke mumagombeze vanotsvaira mumba ndakarara. By the time pandinozomuka vanenge vasuka ndiro, vanoita mabasa ose awo anotarisirwa kuti ini saamai Junior ndinge ndichimaita. Izvi mukoma zvakazoitika mushure mekunge murume wangu atanga kuita gumbo mumba gumbo panze. Ainge asingachadi kuona kana rinonzi dress rinodarika mumaziso ake, aibva atongomupfimba. Murume wangu ainge ava neobsession yekudanana nemasouth African
pay yake yose yainge yongoperera ikoko. Ndikabva ndati uyu handizivi, ndinomugadzira chete. Ndo pandakabva ndachizoti ndiri mutown ndichitotenga hangu nyimo because ndinodzifarira nematemba. Ndikabva ndachizotaura naamai avo vekuzonditengesera mushonga uyu. Vakabva vanditi mushonga uyu unoutora woutsenga paunenge uchibika paya, but unofanira kuzongoisa muchikafu chake. Saka ndainge ndava kutoshandisa poto mbiri pandinenge ndichibika usavi. Saka ndaiti kana ndichibikira baba Junior usavi hwavo ndihwo hwandaitanga nahwo. Ndobva ndatsenga kamushonga kaya, ndobva ndapfira ndichipfira mate, ndichipfira zvekare mupoto imomo. Ndobva ndachizovapakurira vobva vadya zvavo. Saka murume wangu mukoma pandakatanga kumushandisira mishonga iyi zvainge zvakanaka fani, ende akabva achizoregedza kuita mabasa ake awo ainge achiita. Akatanga kundida zvisingaiti, asi mukoma ndakazoona kuti zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. After tavhara tikavhura, murume wangu ndobva akatanga kuita kastaira kekuti iye kubasa hachadi kuenda. Aingoti hatisati tavhura kubasa. Ndikati zvimwe kuda munhu ari kuudzwa nemurungu wake kuti vange vachimbomira kuuya kubasa. Faini paya ndikati hazvina hazvo basa, rudo rwavo kundiperekedza. Makuseni vaimuka, makuseni ndisati ndamuka ndotogadzirirwa mvura yekugeza, kungomuka ndichitopinda mudhishi nekutogeza. Ndichingopedza kugeza towel, drying towel, nekutopiwa zvipfeko zvekuti ndike ndichipfeka zvose, nekuainirwa nezvipfeko zvemukati. Ndikati baba ava vava romantic, havasisiri munhu uya ainge achiita chiruzeva murudo. Ndaitofara paya ndichitoudzawo vamwe vangu kuti aiwa murume wangu mazuva ano ari kundida. Tobva taenda tose, vondiperekedza vonondisiya pagedhi. Nerimwe zuva mukoma Nashi ndakati ndichiburitsa mabhini. Pandakabuda ndobva ndamuona munhu akagara pagedhi, ainge akatogara paloni. Ndobva nditi mukadzi wangu zviri sei? Ndikati ko muri kuitei kuno kunai baba Junior? Akanditi ainge akandimirira kuti ndinge ndichizochaisa, ndinge ndichizoenda kumba. Ndikati munopenga here? Mungandimirira pagedhi ipapa? Ko madii madzokera henyu kumba muzonditora time. Akati ndinonzwa nungo kuti ndinge ndichiita ma-up and down, saka ndatongoona kuti kana ndikaswera ndakagara ipapapa ndinenge ndatoseva time. Ndamudzinga kudaro mukoma haana kure kwaakamboenda, akaenda zvake ndokubva anogara kupaki. Mufunge zvenyu, ndokundimirira kusvika ndichizochaisa. Ndopakatanga hovhiyo yose yandiri mairi kusvika pari nhasi mukoma. Handichina kana zororo muupenyu hwangu ini. Ndingangoti everyday ngoma ndiyo. Ndikamuka makuseni ndinoperekedzwa, tinoenda tose kubasa. Akasatodzingwa nevanhu veneighborhood watch, anongoswera akangogara paloni. Dzimwe nguva anotopiwa kana mari nemurungu wangu, ava kutoita sekunge ndiye security guard wepabasa pandinoshanda. Kana akadzingwawo nevanhu veneighborhood, anoenda obva anogara kupaki, anonoswerako kupaki nezvimwe zvima-South African zvinoita zvima-peace job. Iye haana kana zuva raanombofungawo kuti ange achitsvaka basa, ange achiita peace job. Mukadzi ari kubasa, fine. Kana ndachaisa ozonditora tobva taenda zvedu kumba. Ratongova zimunhu rinonyadza kufamba naro. Zvimwe zvinhu zvaanoita so zvinenge zvichingonyadzisa. Zuva randinenge ndisina kuenda kubasa mukoma, ndinozotoita wekukira mumba, because anokwanisa kana kungoturunura hembe dzimwe dzinenge dzakachena dzozadzwa mudhishi, munhu onogara panze imi otanga kuwacha. Apa achiwacha kudaro anenge achida kuti ndinge ndichiva ndakagara padhuze naye. Ndikauya kuzoshanyirwa neshamwari yangu, pandinenge ndobuda paya, kunyange ndikamutarisa neziso rekuti baba Junior musanditevera, garai pasi, anongotanga kungozhinyura, obva atosimuka otopukuta maoko ake, tototanga kutofamba tose. Apa ndinenge ndichida kumbotaurawo dzimwe nyaya dzinenge dziri deep nemafriends angu, iye anenge aripo. Ndikada
kurohwawo nezvimhepo kuti ndige ndichimbofamba ndiri ndega. Nyange ukamutiza mukoma unomuona achibuda mugedhi ari bara achiuya kwandiri, obva nditi mukadzi wangu ndanga ndisina kuzviona kuti wanga wabuda, kuti uri kuendepi? Ndinobva ndaridza zitsamwa kuita kusvotwa naye. Apa ndiri kutya because kune vamwe vatete vari kundinetsa vari kuti maiguru kuno kutatambura kuZimbabwe chititsvakiraiwo pekuti tinge tichigara, tinge tichiuya kukujoni tikwanise kutsvakawo basa. Saka ndinotya kuti vatete ava kana vakauya kuno kuSouth Africa because kutori nevamwe vanhu vava kutozviona kutoti zvava kuitwa nababa Junior hazvisi normal. Vanongogara vakati teki nemudzimai wavo ende vanotodzinga kana shamwari dzavo dzinenge dzauya kuzovaona vachiti vakomana imimi munozondipfurira kuita zvemagirlfriends. Munhu anotongotaura zvinhu zvose, kunyange ukamudza masecrets kana ukanyeya naye umwe munhu unokwanisa kuzonzwa ava kutokunyeya nemuvakidzani wako achiti mai Junior vakanditi zvakati nezvakati pamusoro pako. Zvinonyadzisa kane vari kuita sekunge kamwana kadiki apa ari munhu mukuru. Ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe, ndoita seiko kuti ndige ndichibvisa kana kumurutsisa murume uyu? Zviri nani hake kuti aenderere mberi achiita zvemagirlfriends ake, ndaneta ini. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna amai Junior. Hanzi ndaneta, ngatitaurei navo mucomment section.